Right, vose vanga vachiteerera nyaya yamukoma Cardwell Chiteka ndinokumbira kuti uteerere iyi part 5 kubva painotanga kusvika painoperera nekuti ichangopera ine zvinhu zvakakosha zvega zvega. Saka usati ndangonzwa apa ndo pandaida usiya, unogona kurasikirwa nezvimwe. Then patinoyazve neimwe update unongova kuti isusu hatichazodzokorori kumashure, tinenge takungotaura tichienda mberi. Saka zvakakoshesesa kuti uiteerere kubva pekutanga kusvika pekuperera. Uyewo vose vanga vachiti kwanzi muri kutenderera kudzidzai kuenda panyaya yenyu, regai ndikuudze kuti pane zvimwe zvinhu zvakakosha zvisingaiti kuti tijambe, zvisingaiti kuti tidarike. Tinenge tichida kuti tinyatso kunzwisisa nyaya yedu kuti takabvepi, tava papi, uyezve tava kuenda kupi. Saka zvanhasi ndoda kuti muteerere kubva kwekutanga kusvika mberi kwatichataura namai Cardwell Chiteka, kusvika kwatichataura namai Cardwell. Handitika so ngatigarisike tinzwe nyaya yedu patakabva, patave, uyezve nekwatiri kuenda. Tione kuti nyaya yedu yema-DNA iri kufamba zvakadini uye yava papi. Sekuziva kwatava tichiita kuti nyaya yedu yanga ichifanira kuti iitwe chinyi, ma-DNA kuti ijeke. So isusu mukoma Cardwell vakatiudza kuti vakomana veglobal DNA vakauya kwavari vakaita matesti avakaita. So vaita matesti avakaita vakomana veglobal DNA vakazobva kwavari vakati vakuchidzoka kuenda Harare, asi vachapfuura nekuna mai vachindoitawo matesti kuna mai nevana. So isi takazofona kuna mukoma Cardwell kuti tinzwe kuti vakomana vaya veglobal DNA vasvika here kuna mai, vaita here matesti kuna mai pamwe chete nevana. Mhinduro yavakatipa ndeyekuti mai havasi kukomplya panhau yema-DNA. So izvi muchazvinzwira mwega paaudio yatiri kukupai yatakaita namukoma Cardwell Chiteka. So imwezve yandinoda kujekesa before tisati taenda pamaaudios atakaita namukoma Cardwell ndeye vana. Ndakavabvunza ndikati, nai mukoma Cardwell, kuvana ndaida kutsvaga kuti ndonoti hukama hwababa nevana hwakamira sei nekuda kwenyaya iyi. Sezvatinoziva kuti izvozvi zvimamiriro akaita nyaya iyi, vana vamwe vaitaurwa, vamwe vacho vatokura, mwane 19, mwane 21, kureva kuti vabva zera vana ivava. So kunyangwe nevadiki chaivo chaivo panoitika zvinhu zvinoitika zvinokanganisa kana kuti relationship yababa namai zvinovaaffecta, kunyangwe zvazvo vachine dzungu rehudiki, kunyangwe but mukati mwana anenge adini, akuwara. Saka ndakazama kuvabvunza kuti tizwe kuti ukama hwavo baba Chiteka nevana hwakamira sei pari zvino. Zvese izvozvo mhinduro idzodzo dzirimo mumaaudios atakataura nababa Chiteka. Handitika right. Imwe nyaya yandinoda kuti muzive yatakaita futi, ndakasiya ndataura kuti tichabata mai Chiteka, ndakasiya ndati tichauya namai Chiteka panapa kuti kuzovaita interview. So ndauti ndibve ndakupai mhinduro iyoyo tisati tapinda mumaaudios. Mai Chiteka ndakavabata, ndakavafonera, vakarambisisa kuuya kuzoitwa mainterviews panapa. Nekumwe kutaura mai Chiteka vari kuratidza kuti vari bita, ende mai Chiteka ava havasisina munhu avari kugamuchira seakanaka kwavari, nokuti isusu the way yatakataura nawo taifunga kuti vanotigamuchira. Saka takanoti nesu vanenge havasi kutotichenesa, havasi kuchatotichenesa ba. Ruvengo rwuri pakati pavo namukoma Cardwell Chiteka ndirwo rumwe chete ruvengo rwavainarwo pakati pedu ivo nesu. Handi muri kuona manje. Saka ndomamirira zvakaita hama dzangu mai Chiteka, but ndichakupai imwe conversation yandakaita navo kuti munyatsonzwa kuti zvechokwadi vakaramba kuuya pano paUtindi TV kuzoitwa mainterview. So ngatisapedza nguva dzedu, ndati ndimbojekesa izvi, ngatichinzwai maaudios atakataura namukoma Cardwell Chiteka. Baba Chiteka, maswera sei? Mafamba seiko kwamaenda kuuya kwama muchiti muri kupinda muofisi kwaMutare? Kwakamira sei? Vari kuti chinyi? Mapiwa dheti here remaresults plus
vari kuti hama idzi dzakazotorwa here mai nemhuri. Maswera here elder. Hai, ndangobva paya ndangoswera ndiri busy. Vanhu ava vari kuti mai haasi kukomplaya nenyaya yemadna, so ivo vakazodarikira vakaenda kuHarare. Saka vari kutarisira kuti vanogona kutumira zvinhu izvozvo, then from there vaizotudza kuti what's the way forward, because vakanga vakanzi ngavatumire madetails evana kusanganisira neyake. Saka haasi kubatikirana nazvo zvinhu izvozvo, saka ndomamirira zvakaita. I think maybe anogona kunge ari busy, so anogona kunge ari kuda time yekuti aite izvozvo, saka regai timbomupa mukana wacho. Tombovapa nguva kusvika kunana Friday uku. Kana vatadza kusvika Friday tomboti Monday ndo last day. Kana vasina toziva kuti vakundikana kana kuti vabatikana, tisingavamhanyiri kumberi. Okay, fine, hapana chakashata. Kana achida nguva anopiwa nguva. Alright, haisi nyaya, ngatimupe nguva. Hapana nguva isikasviki here. Hapana nguva isikasviki, nguva yese inokwana, zuva rese rinosvika. Don't worry, nguva yese inosvika. Ngatimupe nguva yacho, timbonzwa nekuona kuti ari kuda zvipi. Baba Chiteka, pane zvandaida kuziva. Vana ava especially vati ibvei zera we21, 19 kana even vese zvavo vari 5, muri kumbotaura here navo izvozvi? Uye relationship yenyu kana kuti ukama hwenyu pari zvino hwakamira seiko nevana? Muri kutaura muchitaudzana kusvika papiko nevana, kana kuti mai vakatovhara here kuti musataura nemhuri? Vana baba ndiri kutaura navo, especially uyo ari form 6 uyu mukomana muhombe uyu. Anga ari kunoku, akauya kunoku nezuro kuno kwaMutare, but unonyatsa kuona kuti mwana akabatikana whatever meno zvaanoudzwa namai wacho. Asi uyu mudiki uyu we19 uyu unototaura izvozvi, ndandichinetsana naye apa ndiri kutsvaga mari yekuti hanzi mari yerendi chichi, mafizi ake ndakapedza. Paakauya kunoku ndakamupedzera. Kwangu angosara, ndofunga mari yasara, wasara almost $50 pane zvinhu zvaari kuda, chikafu chake nenhingiriro nemari yerendi. Ava vadiki vasikana ava vari mukastodi yamai, so mukana chaiwo wekutaura navo handina. Pavana hapana kuita zvakanaka. Munoona kuti chinoita kuti vana aite seanobatikana sezvamuri kutaura izvozvezvo, pane zvinhu zvinenge zviviri zvitatu zvinenge zvichiitika. Chimwe chinenge chichiitika ndechekuti mai ava kana vachinyatsoziva, kwete kuti kana vanotoziva kuti mwana by 1 ndewenyu here, uyu ndewenyu kana kuti haasi iye. So kana vachizviziva zvese izvozvo kuti uyu haasi uye uyu haasi, vanosanokurova yatingati kaunda ari mashoko kumwana, kuitira pane zvinozobuda mangwana. Kana maresults azobuda, vanenge vachida kunge vakanaka kare kumwana, zvekuti havasari vachizobhlemwa nevana. So mashoko avo iwawo ekuti vanake kuvana iwawo anenge achisvibisa imwimwi, but mwana zvinochimunetsa kuti akurumidze kugamuchira futi kusvibisai imimi, achiziva kuti ava ndo dhedhi vangu, zvinomutorera time. So izvozvo ndo zvinozosvika pakuti achiramba achifunganya mwana ari ega, zvokuti unonge waungoona kuti mwana ameno zviri kuitika paari so, ameno zviri kuitika paari so. Ndizvo zvazvinokonzera izvozvo. Munoziva here baba kuti mwana kunyangwe dai asiri wako chai, asi ikoko kungobva ari mudiki achiti dhedhi vangu ava, pozongozitsari kuti asi wako, zvinonetsa kugamuchira baba, zvinonetsa kugamuchira.
zvamanga makaita nemudzimai uyu, manga makakunda vanhu vanonamata kuita mwoyo wakanaka baba. There are very few people vanhu vanogona kuita zvamanga makaita. Manga makakunda vamwe vanotonzi vanonamata, vamwe vanotonzi vafundisi chaivo. Mama makavakunda pakuti mama makagamuchira nemwana wamaiziva kuti uyu asi wenyu. Izvozvo zvava zvakaisa peace of mind muvana. Vaikura zvakanaka. Ani mazona vaikura zvakanaka vana papasina kana problem. Ende maigona kutowirirana kutongoti vana yeye mungomuti chiteka hapana aizviziva. But mai ava vakatadza kuzvibata vakafukura hapwa kusvikira pakuti nhasi uno zvapinda mudare rachifi mutasi. Hapana kubva ipapo vanhu vese vakuziva nekuda kwavo nekutadza kuzvibata kwavakaita. So inongozosara yakurwadza saidi revana, inongozosara haimboregi baba, hairegi. Right, sezvo ndambokuvimbisai kuti ndichakupai conversation yandakaita namai Chiteka. Chimwe changa chichitaurwa namai Chiteka ndechekuti vanga vachiti kwanzi ini handidi zvinhu zvisiri transparent. Kana zvikangoratidza kuti zvine mhute hazvisi kunyatsa kuoneka mafambiro azvo, handisi kuzoda, ndinoda zvinhu zvakajeka. Ndikavaudza kuti aiwa veglobal DNA vanoita zvinhu zvavo zviri very transparent zvekuti mwese munogutsikana, imi baba mai nevana. Saka vari kutaura kuti ivo inini zvikasandijekera handisi kuzobvuma kuitwa maDNA acho, but kana zvakajeka ndikubvuma. Ngativanzwei vachitsanangura mai Chiteka. Lo, makasimba here mai Chiteka? tinofara makadii? Ndinofara, vakanjanda kuti ndi-TV ko. Alright, ndandiri kuda ngokonfirma zvangu kuti makazowana kambani here iri kukuitai maDNA? Hatisati. Hamusati? Alright, itaurwa kunzi vachada kuuya, havana kuzouya? Hasa ndavaona we. Hamusati? Yes. Alright. Asi muri ready here kuti pakawanikwa vari kuuda? Kana zviri zvakarongeka hazvo, hapana pressure. Alright. Vai Chiteka. Zvinozi zvinhu izvi takabva nazvo kudhara, takatanga ndo chakachenja. Alright. Muchitya kuti maona. Ya, pane imwe kambani yandinoziva. Muchitya kuti panogona kuitwa zvikiribidi? Hanzi? Ndati mune muchityira kuti panogona kuitwa zvikiribidi? But veglobal vanoita transparent one. Vanoita transparent? Veglobal? Yatinache Mugabe? Munochuza zvamuri kuda kuti muruda kuti iitwe public paYouTube kana kuti munoda kuita private? Ko iwawo wakanga wama request wacho wakanga watoda kuita sei? Handisati ndakonfirma kuti vari kuda public here or private. Alright. Saka ndenda kukonfirmera indonzwa kuti vari kuda kuti zviitwe zviri zvepublic zvine zviri chipa, because ndakanzwa sekuti kana vachita private inenge iri 250 pamwana. Alright. Kana vachita public ichibudiswa live paYouTube inenge ichiitwa 120 pamwana. Alright. Sasa kuti ina handisini ndakasvika kulevel iroro, kuna wakakusvika. Saka tineta kutoita zvavari kuda kuti vari kuda zvipi ivo kwete inini. Okay. Alright, that's right. Nekuti akaita zvekurequest wakaya nemunhu usikuziva kuti wanenge wakere kana kuti ai. Saka ndiye ungatotuze hana. Alright. Because kutodai tobvunza kukuitira kuti zvikubatsirewo nemini. Mati? Tikati kubvunza kwatei tichiita kuti tichiziva kuti after maDNA zvinokubatsirewo nyangwe nemi. Saka tiri kana zvakati hazvo zvodaro zvingatotibatsira zvingatiwese na situation. Okay.
Asi kana zvakati kwato hazvo sematauriro amaita kuti kuna vanoita zviri perfect, no problem. Okay. Yeah. Saka mai Chiteka, how do you know kuti ava vari kuita zviri perfect kana kuti havasi kuita zviri perfect? Tinenge takutobvunzawo even mapurisa achitibatsirawo nesupervision yazvo. Oka. Because inini what I know ndezvekuti panofana kuitwa matesti ekutora aya ekutanga. Munofunga muchifanira kunga muripo mwese. Handiti. Muchiona kuti zveshuwa mwana yadini. Ava ndivo baba vacho. Ndinofunga kuti zvamunofanira kuavoida ndezvekuti baba votorwa vari kwavo. Imi motorwa muri kwenyu. Handiti muri kuzviona. Izvozvo zvanditodi ba. Wangatofamba wachitara zvavanoda zvekuti wamwoka handisi kuda. Inini tichiri kufurira mberi neconversation namai Chiteka iri kufurira mberi, asi ndofunga patambotaura sofa mazvinzwira vachitaura vega kuti kana matesti aya angoitwa kuti rimwe uko mumwe uko handisi kuzobvuma. Zvinoreva kuti sofa patambofamba izvozvi tichiti vaChiteka vakatoitwa matesti veglobal DNA vakazoti vari kupfurira mberi vachindovaita matesti, ivo vakati mai ava vakati inini handina kuvaona, asi veglobal DNA vacho vakataura kuti kwanzi mai havasi kukomplaya panhau yemadNA. Saka pane mhinduro mbiri dziripo dzinoti veglobal DNA vari kuti mai havasi kuda kuita zvemadNA. Handiti avavo maiwo vachiti inini handina kuvaona venigrini veglobal DNA vacho. Saka zvese zvo tikazvibatanidza nematesti akaitwa baba, already baba vakatoitwa matesti vari vega, zvinova zviri kurambwa namai. Saka zvinoreva kuti sofa tiri kutofunga kuti tafamba, asi hatisati tafamba, takamira panzvimbo imwe chete nechikonzero chekuti baba vaitwa matesti vari vega, mhuri haisati yaitwa matesti. Saka izvezvi ngatimbopfurirai mberi timbonzwa zvatachitaura namai ava. Sezvandambotaura zviya kuti mai ava vakupedzisira vakutonga tese tatova maenemies avo vakazopedzisira vakwidza voice vakutaura zvekunga isu nesuwo titori nemhosva kwavari. Chimwe chavaitsanangura mai ava ndechekuti kwanzi sei muri kusvibisa zita ramufundisi uyu. Heading yamuri kuisa apo pamusoro yakanyorwa kunzi mufundisi nemukadzi wemunhu muloji, madii matsvaga umwe musoro wenyaya. Ndikati no mai, aiwazve nyaya iyi ndo matangirwo ayakatongoitwa, saka inopera yakadini yakadaro nekuda kwekuti vanhu ndo zvavanotoziva izvozvo. Nyaya iyi yakatotanga yakadaro, saka ichapera yakadini yakadaro. Vanhu vanongoziva kuti vanongoverenga pakanzi mufundisi nemukadzi wemunhu muloji, ndo zvavanoziva. Hazvire uyezve chimwe chandakazama kuvajekesera ndechekuti kana tichiti mufundisi izita rebasa, izita rinoshandiswa nevanhu vakawanda pakuti mufundisi, saka harina kunongedza munhu wani. Handimazviona manje. So takazama kutsanangurirana zvese izvozvo, but handinoona sekuti zvinenge zvisina kunyatsa kuvati dyo, kunyatsa kuvajekera, kuvaitira zvakanaka nokuti ivo vanga vasi kufarira hawo nigirini maitikiro angashita nyaya yacho. Chimbonzwai? Halo. Yewe. Halo. Yewe, itachi pamwe. Pamweni. Ndokuda kubvunza hangu kuti inini pamuri kuindavhiwa, chero pamuri kuti muri kuramba imi kuindavhiwa, tichazouya nekufamba kwenguva. But pamuri kuindavhiwa, especially makapedzisira kuindavhiwa pat3 dzenyu ne4, muri kushandisa musoro wenyaya wenyu uri kuti chini valone makudzimba. Okay, alright. Mukatarisa kwakatanga nyaya mama. Zvakatanga nyaya, but apa mapersonal zvesu kainungamedini, saka musoro wewe unenge uchimushanda basi. Handiti muri kuona nekunzwa matsananguro avari kuita panapa kuti musoro wenyaya wamuri kushandisa havasi kufara neheading nemanyorerwo akaitwa nyaya yacho, uye vari kutaura kuti atova mapersonals enyaya yekumba kwedu aya, atova mapersonals enyaya yekumba kwedu. Saka ndazobvunza ndikati mapersonals enyaya yekumba kwenyu nhai mhai
muchiri pamwe chete navachiteka here kana muchiti mapersonals enyaya yedu tiri 2 kumba kwedu zvikazi aiwa hatisiri tese ndikati saka hapasisinaka yekuti mapersonals enyaya yekumba kwenyu because mukadaro tinodzoka kudare tinenge taakudzoka kudare kwakanzi aiwa Cadwell haachakwanisi kumhangarira mudzimai uyu ndo pandandichitorera nyaya yangu kwakanzi Cadwell haachakwanisi kumhangarira mudzimai uyu nenhau yekuti akatobvisa gupuro kureva kuti haasisiri mudzimai wake saka ndo engo yandandichipinda nayo ivo vachiti mwakudhila nemapersonals ekumba kwedu tiri 2 saka ini ndo zvakurumidza kupinda mwandiri kuti aiwa hapasinaka yekuti mapersonals ekumba kwedu tiri 2 ivo vanhu vakatoparadzana kudhara nyaya yakatosendekwa ikatoiswa pasaidi zvichinzi no iwo hausiri mukadzi wani dare chairo rachifi rakatotaura izvozvo kuti no uyu asari mukadzi wani wako saka zvekuchati mapersonals enyaya yedu tiri 2 ndaona sekuti ini hazvichatoaplaiki ipapo pameno kana ndapindura zvakanaka ipapo but ndo maonero andaita well tichikupfuurira mberi neconversation yacho ndoda kuti munzwe zvimwe zvatatichitaura navo anditika tisati tapedza nyaya yedu. Hello. Foni yenyu yazokata manga muri kubvunza something ka? Muchibvunza pamusoro penhingiriniyo topic yenyaya inenge yakanyorwa pasocial media. Okay. Kana nyaya dzichiuploadwa pasocial media dzinongouploadwa zvinoita kuti vanhu vazive kuti nyaya iri kutaurwa ndeipi. Ndosaka muchiona pakanyorwa mazita akanyorwa apo pakangonyorwa zviya zvekuti vanhu vanoidentify nyaya yavo yavari kuziva yavari kufollowa. Hapana kana zita remunhu rakaiswa ipo paipa. Hapana zita remunhu asi mapictures anga agara aripo pamusoro wenyaya yacho. Ndosaka muchiona kuti picture inonyanya kufamba ipo paya ndeya Cadwell ichiri mudare. Ikafamba iri picture yake but musoro wenyaya uripo urungopinda nyaya yekuti mufundisi chiro dai mukazisa picture rake. Ndizvozvo but manje parunzi mufundisi ani muri kuona chiri kuitika here mai Cadwell. Vanhu vari kufollowa nyaya yenyu pasocial media. Saka any update inongoitwa ipo paya inenge ichida kuti vanhu vazive kuti inyaya ipi. Hapana. Saka any update yacho ndiyo iri kuita kuti muise kuti mufundisi here saka mukati Cadwell mutata wasuziva kuti mukutaura inini ndatoita saka haisina nyaya mufundisi ungati yaane nhau yekuma kwedu isusu tiri 2 ndo nyaya dzamakudhila nadzo imimi mapersonals edu but musoro nyaya yacho hauziva munhu kanisa. Mapersonals ekumba kwe mai Cadwell. Ndizvozvo zvanditi ndo dzamuri kudhila dzere dzekumba kwedu madhene amuto ane zvavo mufundisi wapi. Imi navachiteka muchiri kumwe chete here mai Cadwell? Hatisi kumwe chete bai. Saka hapasisinaka yekuti mapersonals ekumba kwedu. Mapersonals iwayo bhokazi muri kudhila nepast yedu. Saka wari muri kuisa musoro wenyu wenyaya, gadzirai musoro wenyu wenyaya kwete kuda kushandisa nyaya dzakapfuura. Gadzirai musoro. Chiri kuitika pa ndechekuti pane munhu andite tichicommunicate here naCadwell. Saka ndiye uri kuti udini. Saka tacommunicate naCadwell akataura zvaanotaura ka kuita kuti vanhu vazive nyaya yake. Kunyora kunongonyorwa kwakatangira nyaya haisi problem iyoyo. Inongori nyaya yekuti i-address kana munhu uchinyora tsamba handiti unoisa mukaya kunoku mukandiinterview mandiinterview mochinyora futi kuti mufundisi nemukadzi wemunhu palogi pat5. Mimi taida kunyora kuti tataura namai Cadwell uchiteka. Munhu washe. Ndo zvataida kunyora. Ngatimboide kwatiri kuenda tichasvika hedu pane kusingasvikwi. Henyu tinenge tichibatana apo neapo. Ndosara zvakaita unga isusu imimi neni tavengana hatifanhi kuvengana. Isu tiri kungoita basa redu vanenge auya kwatiri tinongoshanda naye zvakangonaka. Hatina munhu atinorasa isu plus hatina munhu atinofanha kuvenga. Ndizvozvo. Saka imimi hapana chinombonetsa munongopfuurira mberi nekuita basa renyu ramuri kuita. Ini ndandangobvunza hangu kuti ndizvo here kuti munoramba muri kungopinzira zita remunhu panyaya dzekumba kwevanhu chete. Aiwa zita randaisa rekuti mufundisi
rinobata vanhu vakawanda, harisi rababa. Muri kuona here kuti kubvira pakutanga kwenyaya hapana kubudiswa zita ravo Mufundisa, pakabudiswa kunzi Mufundisi. Mufundisi izita revanhu vakawanda vanoita zvechifundisi. Hani mazvona? Ndo zvandikuta kuti chero dai wakawanda vachiita zvechifundisi, but pakutotanga pacho kwakatangira nyaya yamufundisi yacho dzichibuda pasocial media, picture ramufundisi raivepo rangu ranga. Ndo saka pekutanga paya pamakaisa chipati4 chenyu chiya chamaitoisa nemaaro ekunongera anga kanongedzwa nditi zvakatonongedzwa, saka pano singazoziye kuti nyaya yacho ngei. Ndo saka ndoti kwai madii magadzira wenyu umwe musoro mukati muri kuita basa, saka ndizvozoita henyu basa racho. Pamuchazopedza kusvika kupati 10 kana 15 kwari kuda kwacho mune muchingoshandisa izvozvo. Ndosaka ndozvana imi munenge mwatotigumbukira imi. Ndichigumbukire iyo kugumbukira vanhu vari pabasa pavo ndingabuda. Alright, mai vari pabasa pavo vanotoita basa ravo. Ndingade kurichinja nhasi, makabva naro kare kare, ndozozvichinja nhasi ndakamira sana. Ndazwa mai Chiteka. Taizama kuda kuti tionoti pamwe inogadzirikawo neimwe nzira yatinozivawo isusu yekuti inokubatsirai masaidzi ese. Zvino imi inogadzirika. Nditi apa mataura iri nyaya yekuti muri kutsvaka onini wakomana wemadNA waya, ndokutogadzirika kwaingatoita ikoko. Handiti ka ayo haingazotoita nemusoro. Alright. Munhu azoziva kuti une wana here panyika pano kana kuti haana. Alright, zvakanaka mai Chiteka, ndazwa. Maita basa. Alright. Kana tichizviti hatine zvinhu tiri varevenhema uye nezvokwadi haizi matiri, asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Inozotopinda muvepo wenyu mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Ishezotopinda muvepo wenyu mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Tikanganire iwo, tikanganire nai mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Tikanganire iwo, tikanganire nai mambo, tikanganire iwo, tikanganire.
ndirekerereiwo, ndirekererei nai mambo, ndirekerereiwo, ndirekererei, ndirekerereiwo, ndirekererei pakutadza, ndirekerereiwo, ndirekererei, ndikanganireiwo, ndikanganirei nai mambo, ndikanganireiwo, ndikanganirei, ndikanganireiwo, ndikanganirei nai mambo, ndikanganirei.